Right, good morning Zimbabwe. Ndauya zvekare pano ndine nyaya yandiri kusangana nayo. Hazvina kumira zvakanaka. Pari kutaurwa kunzi Whitney uchivhayo zvakaita kuti azowana tenda rakamusumudza keriya yake. Akariwana sei tenda iroro chakazoita kuti azosumuka kusvika pakuzonzi chivhayo. Tenda remasola riya rakanetsa. So pane vanhu varitoda kuti ndo vakagadzira vaidrafta that tenda iroro vakatotanga naro vakanga vatori samwe vakauya naro kuZimbabwe vakaenda, asi tenda vaendesa vaisa zvinhu paground rakazongoriwadwawo mumwe munhu anova Whitney Chivhayo. Muri yeZimbabwe pano pafumurwa zvese. This kind of information is information yekuti iri kubuda kunana mafikizolo vezvinhu zvinenge zvichiitika muZimbabwe. Information iri kunyatsotaurwa nemunhu akabva neko. Saka zvinoda kuti kana uchiteerera wonyatsoteerera wakadzikamira. Kune vanenge vachida kusendawo kutaurawo zvavo zvavanofunga, nhamba ndidzo ndochangoisa pascreen ndo zvatakadzisira, hadzisi nhamba dzekuti tingoya tichingomhoresana kana kuti pungoya muchingoita nga vamwe munenge muchida kundichikidzira kana kutaura zvisina basa. Inhamba dzekuti musende maaudios muchindiudzawo zvenyaya dzenyu zvamunokwanisawo kutaura, zvamunenge maonawo, zvamuri kunzwa, kuda kushare zvamunofungira kuti zvinokwanisa kunge zvichiplaywa panapa. So ndisingapedze nguva, zvakakosha kuti mugare malaika moteerera this audio in peace. Vakomana vakatsara tenda, inzwai munzwa. Wakadiko mwana wamai, tangoona kapari kunzi tumirai mameseji apa. Saka tikatiregerai timbotaurawo 2 cents dzedu. Vanhu vanenge vachitaura zvavo, vanhu havarambidzwi ndokuti nguva ifambe. But nyange dai ari munhu wezana hatauri kana opposition hapana chakaipa. Plus hakuna munhu anonzi weopposition kana kuti munhu anonzi wezana. Zviri mubrain mevanhu bedzi. Saka matsikirwo atakaita akasiyana, nemafungira atinoita akasiyana. Dai taifunga zvakafanana, tingadai tichipfeka hembe dzakafanana nguva dzese. Tingadai tichiti mumwe kana akumwa timu pasi rese romwati. Tingadai tichiti kana munhu achienda kubhawa tese toenda kubhawa. Tingadai tichiti kana munhu achienda kubasa tese toenda kubasa. Tingadai tichiti munhu kana akufa tofa tese. Ndosaka zvinhu zvakasiyana. Ichain yelife. Saka uri kuona problem inoitika paupenyu. Upenyu hauna kuoma sterek sezvatofunga. Upenyu huri simple. Uri kuona maberekerwo atinoita mudzimba medu muya kana kuti mafamilies medu. Paunokura uchienda kuchikoro utanga grade 1, madhara ndiwo ane achisenza. Panoita time yaunoita take over iwo. Madhara akura. Chinoita kuti zvidaro ilife. Ichain yelife inodariso, inature. Inoita kuti zvidaro. But mudhara akati ari kufamba neuche, iyota hapana mumwe munhu anoita chimwe chinhu kunze kwangu chete. Musha iwoyo haubudirire. Wezvaingoita kuma 1920 ndo zvaanongoramba achiita this year. Handiri kuona ndiri kuda kupinza, ndatanga zvangu nekunyatso nekutaura ndichidaro nekuti ndiri kunzwa vanhu vari kukomplaina nenyaya Whitney yechichichichi. Problem haisi pakuti kana kuti mota dzapuhwa kana kuti hadzina. Problem iri pakuti Whitney vaanosenza kupi. Problem ine maZimbabweans, ndiri kuda kupindura mudhara uya abuda achitaura kuti Whitney hakuna kwaanosenza. Whitney vanhu vari kuziva kuti iye mari ari kuiwana kupi. That's why vari kumuataka. Whitney mari yake haina kuchena. Mari yake iri kufirwa nevana vemuZimbabwe. Nekuda kweZANU-PF yauri kuti iri kunzi nemudhara uye inoindigenize mayouth.
mayouth akaindigenizwa neZANU-PF ndapi? Alright, totanga kuda kutora history because munogona kufunga kuti muri kutaurira vapana vakazvarwa zvino vari kungosapota vasingazivi kuti chinonzi ZANU chii. Takakurira imomo. Patakakura kubvira pakaitwa independence hapana munhu aiva asingasapoti ZANU. Nyangwe muri kuti maenemi vese ana Tsvangirai kana ana nyangwe anani hapana munhu aiva asingaisapoti. Chinofanira kuitwa neZANU ndechekuti taimbosapotwa nevanhu, chakuita kuti vanhu vasati sapote chii. Ivo vanozviziva. But problem yatinoita ndeyekuti masupporters eZANU-PF akafanana nemudharabva utaurawo. Nyangwe nyika ikaitwa nyangwe ZANU ikafuma yakapisa dzimba dzevanhu dzese, anototi zviri right. Iye mupfungwa make anototi zviri right. Uri kuona problem yataita ndeyekuti vapana variko iye zvino vari kusapota vaya havasati vanyatsoziva. Unoziva ini mwana wamai hatina kutanga politics nhasi. Kuti MDC iite zvayakaita zviye tisu. Nyangwe ukabvunza vanhu vanoriziva voice rangu. Nyangwe ukabvunza ZANU-PF inofanira kungoita zvinhu zviri simple chete. Indotaura nevanhu veZANU-ka. Hana ma-personal problems nawo aya ekuti unobva waita unge waurayiwa kana ukataura nevanhu. Tototaura tichiita ma-arguments. Pamwe tichitotaura zvema-projects kuti aumana chakati tikadai zvinoita sei. Vanhuwo pama-inputs avo. Handiti politics hadzidzi dzekuti unomaka munhu kana zviri kuita ZANU zviya zvekuti vanhu ngavati iwo ngati munhu asingandisapoti ngaandiurayi. Unoziva kuti nyangwe ukaita leader no matter where paunongonzi nhasi uri leader iwo ndo patone ma-enemies, patone vamwe vakutokuvenga usati wambodii. Saka zviri normal izvozvo. Haungafambi uchirovera vanhu kuti ndidei mese kana kuti hamusi kundisapota nei. Wakambozviona kupi izvozvo? Saka nyaya tichidzoka kunyaya yeWicknell iyi. Wicknell akapiwa mari yemagetsi yetendari. Ende unoziva kuti tenda iroro kwarakabva kwakaitwa proposal iyoyo kungoti bedzi zvinotinetsei kutaura because vanhu vakazvitaura vacho because tenda iroro takaridrafta kunoku remagetsi remasolar power plant riye takaridrafta nemachinda ari munomu riine 38-40 pages. Aive 2 matenda iwayo. Yekutanga yaive yesolar power plant, yechi2 yaive on top of roof. Aya masolar panel anoiswa on top of roof. Saka mawekero atakaita matenda projects proposal iwayo ndeyekuti taida kuti aite 2 ari separate projects ekuti vanhu vanogona isirwa solar panels on top of their roof. But how were they going to benefit Ngirikini government kuti iwanewo mari? Saka zvataita takati unocalculate household consumption yemagetsi kuti mumba muri kuseenzeswa magetsi akawanda sei kana kuti zvinhu zviri mumba zvotora magetsi akawanda sei. Saka extra inenge munoisa extra wattage yeNgirikini yemasolar panel yekuti lese iwo uri kuseenzesa kana kuti let's say for example uri kuseenzesa let's say 10 kilowatt hour per day. Saka isitine takaicalculate takati tinoigona isa 15 kana 20 on top. 20 dzimwe 10 dzacho dzimwe 10 dzinenge panze pekuti munhu akonzamte zvese dzine dzakusupplywa kuline kugrid rezese. Ndo macalculations aiva akaitwa on top of roof. Saka solar power plant yaive nebenefit yekuti
hainetse kumaneja pakuti vanhu vakaregera kubhadhara. Kana wazesa ikaregera kubhadhara hai muchisaplya magetsi munongoiswicha off. But on top of roof anonetsa control yacho because anenge ari mudzimba dzevanhu dzakawandisa. Vanhu vanogona kubypass. Animaona. Saka ndo haive madisadvantage acho. And then tadaro nomva taendesa solar power plant iyo. That was in 2012 or 2012, I think so. But takatoenda kuZANU-PF headquarters neproject iyo yaitozikanwa tichitoita nevamwe vanhu varimo muZANU. Ukavabvunza zvino vanokuudza dai kuri kuti nyaya inoda kunyatsotaurwa zvayo, but ungoti kusaidi kuya munhu akangoera ataurwa anonzi uri mutengesi. Saka it's not necessary kuti iwo taura, but vanhu vacho varipo vataiita navo ndo vakatotaura kuti muchinda ndiye apuwa project yedu kati aiwa hazvina basa. Saka uri kuona kuti nyaya yandiri kuudza iyi handisi kuda kukuudzai kuti tingotaura bedzi kuti takadai tiri kuda kukuudzai kuti matenders ari kupuhwa vanhu vasiri interested nekuvaka nyika, ari kupuhwa vanhu vasina idea yekuti iye akapuhwa tenda iyoyo anoitei nayo as long as apuhwa. Ende vanhu vari kutosapota, vanhu vandonzwa vachisapota kuti zviri right vari kusenza. Munhu asina kana chinhu. Ana Wicknell vaya havasi vanhu vezanu, ana Passion Java vaya havasi vanhu vezANU-PF. Vanhu vezANU-PF variko, ende vanhu vezANU-PF chaivo indovaziyaka vari paground. Ukataura naye haunzwa achiita zvinoita vanhu vese vaya vaunonzwa vachipopota vaya. No, havadaro munototaura nyaya. Ndo vanhu vezANU-PF vandoziya. Ava vari kuuya havaimba idzi. President Mnangagwa achibva nhasi, kana kuti ukapinda Chamisa uri ukapinda Vice President Chiwenga, unoona vaikoko futi havasi vanhu vepolitics. Vanhu vanongoteera kune mari, ende kana vateera kune mari I don't know kuti vari kuita sei kuZANU iko kunenge kune vanhuwo vakati vakuita zvekunge vakuita kunge vanhu vakatsvira mba, kutadza kuona kuti tiri kufanira kuitei. Zimbabwe it's simple. MuZimbabwe isusu hatina problem nekuti kana kuti ZANU iri kutonga yanhingirikira. As long as vari kuita zvinhu zviri right, just do the right thing guys. Hamuna kana problem nesu. But kana maakutora maminerals ese, no maminerals ari kutengeswa kuna ana China every month ari kuburitsa mari nearly 1 billion. Nguva yatakatanga kutambudzika yadai 1 billion iwa yaichengetwa every month. Zimbabwe nyangwe South Africa ingadai ichisvika. Chinoita kuti mufunge kuti kuparadza nyika kwakanaka chi. Isi takazvarirwa muRhodesia. Toziya manakiro ayo akaita Zimbabwe. Unoziva kuti varungu vaibva kunotenga hembe kuZimbabwe. Unoziva kuti vanhu vekuAfrica vese vai vasingadi kuuya kuno vachida kuenda kuRhodesia. Vekunana Congo vese vabvunze vanonyatsoziya. Saka vakazozvarwa after independent vari kungofunga kuti Zimbabwe is normal yakadaro. Takatodzokera kumasure zvisingaiti. Saka nekuda kwebehavior iyoyi yekuti inini handina kana problem na Wicknell zvekuti ndingati handatoita problem naEsterek. Ayo ndokona kungobvumirana nemudharawa kuti problem yaWicknell haisi yekuti iye haasiri iye ari kukontrola zvinhu, haasiri iye ari kuita kuti iye atore mari dziye. Because kana tiine system yakaora zvinhu zvakadaro zvinoitika. Kana tiine system yakaora, kana unoziva kuti iwe kana uri baba anoba mwana akateedzera iwe unoshaya kuti womutiregera sei, iye anti munodaro wani. Ndo zvinonetsa izvozvo. Saka nyaya iri kutaurwa nemudhara yekuti ZANU yakazodai. Iye zvino nyangwe mafamu chaiwo vaipanana pachavo. Imukamhanya mukanotora mukaponda vanhu, mukarova vanhu, mukaita violence. Nokubvira 1980 ukatarisa makambani akavharwa
makambani akavharwa kuzimbabwe. Unoziva kuti ndiri kuzimbabwe, pane imwe kambani yataisenzera iri muno yainzi Kilpatrick, yaive a division of Balfour-Beatty yemunomo, ndiyo yakaisa magetsi murailways muye, railway line aya emagetsi aya kubva kudharuka kusvika kuHarare. Ndiyo yakaita zvinhu zvakawanda, but chakazoita kuti vabve, ZANU-PF yanga yakuti pamatenda paya zvonzi tangai matipa mari, varungu vakati hatitambi tichidaro. Most of the companies ndo zvaakabvira kuZimbabwe. Ndosaka imuchinzwa tichiti ZANU yauraya zvinhu. Nyaya yatiri kutaura haisi yekungobuda mumba uchitaura kuti paurayiwa chakati. KuGMB kwese kuya kwakabiwa. National Oil Company of Zimbabwe ana chainzanichi Chikore vakaita unoziva kuti sheu iya yaigara yakazara, yaigara iri to maximum, ari mareserves efuel, but machinda aya akaitengesa yese kukasara kusina chinhu, yekuti yaisustaina nyika maybe for 6 months. Kana petrol supply yaita run dry, taikwanisa kusenzesa ningirikini mareserves ari kushewa aya. But vanhu vezana havadi kuzvinzwa manje, vakafanana nemudhara yeyo ari kutaura nechinzi tiri kuita one. Unoziva ukaita kudhara vanhu vaiti mumba mukaita mbavha kana kuti mudzinza mukaita mbavha yaibikirwa doro. Unoziva chaiita kuti ibikirwe doro chii? Ndechekuti inoba zvinhu kunze ichiuya nazvo, although kuri kuba but ishai rinotobikirwa doro. But mbavha ikaita mbavha yemumusha inotora ichiisa kunze, munoibikira doro sei? Zvakaita ZANU zviye. Unongoti nyika inoita mari sei muchiti mukanoti bura nhasi 5 kg dzegold moendisa kuDubai? Iwo unofunga kuti vanopenga here vari kutenga gold ivo vokupai mari? Mukawana tumadiamonds twatengeswa, saka even currency yenyu inobhekwa nechii? Handi kungopurinda zvimapepa zviya zvonzita iye zvinotarisai Zigi. Ndakamboita imwe audio nemwe muchinde Zigi chairo hapasina, hapana. Kana muchida nhasi vanhu vese vakanditeerera, ndoda kuti munyatsonzwa, ndoda kuti muzive hakuna chinhu chinoitwa neZANU-PF chobudirira. Izvo ndokubhejerai, ndogona kuti next time ndokuverengerai zvese zvakatirai kuda kuitwa neZANU-PF zvisina kubudirira. Chavanogona kuabhisa vanhu nekurova vanhu nekubirira maelections nekuita sei nekumbunyikidza vanhu zvinhu zvavanenge vasingafaniri kuita. Ende moreover, uri kuona kuti problem yataita ndeyekuti machinda aya hasi emuZimbabwe ari kuita rafu yesei. Vanhu vese vaya ukavatarisa havasi vemuZimbabwe. Ana Kazembe havasi vemuZimbabwe vaya, ana Ziyambi, ana Zhiwau, vese vaya havasi vanhu vemuZimbabwe. Ndosaka muchiona kuti munhu anenge ari mushona kana mudhevele kana mundau kwana Mutare angoda kuita rise up vanomuuraya. Bhotageza akaurayiwa, uyu Elliot Manyika akaurayiwa, uyu Solomon Mujuru akaurayiwa, Tongogara akaurayiwa, Joshua Ngomo aida kuurayiwa, Lookout Marisuku aida kuurayiwa, Dumiso Dhavengo vakamusunga vakamuparalyze, ana Kadungure, ana Ushewe kunze. The names are endless. Tisingatarisi zvemapati. Why? Because maZimbabweans akuda kuinda pamusoro, ava vatorwa vari kutonga. Ndosaka tiri kuita problem, ndo pane problem hombe ipapo, ndo dambudziko ratina. Some people are not comfortable kana tichitaura tichidai, but ndo chokwadi chiripo. Ukanyatsozvitarisa, ndoda kuti munhu ega akateerera utarise kana kuti panonzi parova vanhu, wotarisa vanhu vacho vari kunzi varova, wotarisa mazita acho nemasenemo acho, woona kuti ndaanani. Bulawayo kuvakasenda vanhu
because chakaitika ndechekuti vanhu vakabva kuna ana Malawi nekunana Zambia nobva vaadopta masecond name eshona nendevere. Ndosaka uchiona mumwe anenge achinzi Owen Mudhancuve iye asiri mudhevere, mumwe anenge achinzi Sivanda iye asiri mudhevere. Why? Because ndo zvakaitika ipapo.